makadisisimeli kuri sei kuchando chiitai mudzoke kunotakusiwai ndokumbira kuti muchinje voice rangu. Inini isisimeli ndakakura ndichisangana nezvakasiyana siyana, saka ndichazama kutaura zvandinoda kuti nditaure, asi muchandiregererawo pakuti ndicharega kutaura nzvimbo dzandaigara. Ndine zvimwe zvandichahwandisa kuti zvisabude pachena, because pafacebook munhu wese anenge achiti anofollowa sisimeli style. So inini nyaya yangu ndichikura, baba vangu vakashayika ndakuda kukwanisa 2 years, saka amai vangu ndokubva vagara. Handichataura hangu kuti vakagara nguva yakareba sei mumusha medu, vachibva vazodzokera kumusha kwavanozvarwa. Vadzokera kumusha kwavanozvarwa vakandisiya nagogo, gogo vakandisiya nawo vanova mai vamai vavo, saka ndaigara nagogo vamai vangu. Saka gogo vamai vangu vaive neupfumi, taivendi kumusha, asi vanga vatori munhu anga atori rich, paitova nelife yakanaka. Asi gogo aingova munhu wekuti anondipa pekugara nechekudya, havana kubvira vakamboita zvekubhadhara fizi kana kutengawo kana uniform kana kuita sei. Saka zvadaro ndaingoendawo kuchikoro ndichingofambawo ndisina bhutsu sevamwe, chingoendawo kuchikoro nehembe sevamwewo vasinawo seni. Asi kumba life yanga iripo, chaingorwadza chete kuenda kuchikoro usina bhutsu, usina uniform, asi uchibva pamba pane upfumi pekuti vanhu vese vanenge vachingoyemura kuti kwanhingi kwakadii kwakagarika. Saka zvadaro gogo ava vakazoshayika. Saka gogo vashayika, ndichataura kuti vakashayika rini, asi gogo vakashayika ndichiri mwana mudiki. So gogo vashayika, ndakabva ndazonzi ndisarudze vandinoda kugara naye. Saka pavanhu vandakanzi ndisarudze vandinoda kugara naye paive nagogo, amai vakazvara mai vangu, then koita mukoma vavo wagogo ivavo. Saka ini ndakabva ndasarudza amai vamai vangu kuti ndo vandoda kugara navo. Saka gogo vachingowigwa, ndakabva ndaenda nagogo vanova ndiwo gogo vangu. Saka ndaenda ikoko ndikanogara nagogo. Gogo vaive vachine vana vavo vaigarapo. Saka paive neumwe inohanzvadzi yamai vangu ndandakasiyana naye ne2 years. So zviya zvekuti muchikura unenge uchingodaidza nezita usingati sekuru kana kuti mainini, izvozvozvo zvairovesa. Aindirova zvisingaiti kuti wandidaidzire chii nezita, unofanira kundidaidza nechii, unofanira kunditi sekuru. Ende inini semunhu akanga abva kuna gogo vanga vaine mari, chibva ndaenda kuna gogo vanga vari varombo. Saka munongoziva kuti ukakura kune family inenge ichiwana chero mabasa chaiwo unenge usingagoni. Zvino kwandakanga ndaenda kwakanga kuri wanga vasina upfumi, saka uko kwaishandiwa zvekushandiwa zviya zvinova ini zvandandisina kukura ndichiita. Saka ndakatanga kurohwa kunzi iwewe seuri kukundwa nemudiki, nekuti paive nemunin'ina wamai vangu anga ari mudiki kwandiri, aigona basa zvisingaiti. Ini ndaisamboziva zvekuti huni dzinotakurwa nemusoro, mvura inotakurwa nemusoro, zvakawanda wanda zvandaisaziva, chero zvingava zvekusakura kuita sei zvese zvasiri mandiri, nekuti gogo vandaigara navo vakanga vaine zvinhu zvavo zvekuti zvese zvaiitwa nevashandi. Changu chete kwaingova kungotambawo bhora sevamwe vana. So zvadaro ndakatanga kuabhuswa nehanzvadzi yamai vangu, aindirova zvisingaiti, aigara akandirova. So zvadaro pakazosvika Christmas yakasvika, tanyora magrade 7 ndokubva asi mukukura kwese apa amai vangu ndaivaona maybe after 4 years, after 5 years, like munhu aingouya kwagogo vaya vasati vafa kana kuine chiri kuitwa, ndopa waingouya wongoita kana zvimazuva. I remember kuti ndichiri mudiki ndaivanzochemera kuda kuenda nawo, asi unongoziva kuti kana pasina kwaunenge uchienda unongosara uchirohwa kunzi wanga uchichemerei kuti uda kuenda nawo. Asi ndaingoudzwa mashoko ekunzi baba vari ikoko havakude Saka ndaiti ndikabvunzwa kuti murume wamai vako ndiani, ndikati ndibaba vangu, zvaitorovesa izvozvozvo. Asi I remember hangu kuti ndichiri kwagogo ikokoko, hama dzekwababa vangu inini vana tete, even vana sekuru nevamwe vana dhiti vaimbopota vachiuya vachida kunditora, but zviya zvekumusha zvekuti kudhara kwainzi kwaivaenzi munobva madzingwa munzi budai munogare panze. Asi unenge uchizongonzwawo kana kuti nepahwindo semwana unoitawo musikanzwa, unatsonzwa kuti vanhu vauya kudi kuzokutora. Asi gogo ava vasati vafa vaibva vachaja hama dzangu kuti hamuna unge makaroora, saka kana muchida kutora noda mari yakati. Asi vanhu ava I remember kuti vakazosvika pakuita give up, vakazopedzisira vasauya, because even gore rakazotofa gogo ava ndanga ndatone makore ndisasazive kuti kudi kuona hama dzekwababa vangu dzichinditeera. So zvadaro ndiri kwagogo ava vanga vari muromba kwandaishanda ndichibatwa rafu. Saka tairara tese like mukicheni makatenderera kuti vamwe kusaidhi uku vamwe kusaidhi uku. Uyu hanzvadzi yamai vangu aipota achiuya kusaidhi kwedu kwatinorara. Chaindinetsa ndechekuti gogo vaisapfakanyika, because aipota achiuya kusaidhi kwatinorara otanga kundibata otanga kuita sei. Saka inini zvinhu zvekuti ndaisaziva kuti zviri kuitika. Saka ndaingoramba ndakanyarara ndakatenza, achingondibata oita zvaanoda, opedza odzokera kusaidhi kwake. Mangwana makuseni ongomuka ongotanga kubhevheya kunge patiyo inondirwadza kutaura, handivazodi kuitaura. So aingomuka oita sei,
ungotanga kubhevhya kunge hapana chiri kuitika. Ini hapanawo zvandaiziva because wona ndachiri kuprimary, saka ndaingorambawo ndakaita sei ndakanyara kusvikawo koita imwe hanzvadzi yamai vangu kuita imwe hanzvadzi yamai vangu anoteerana nawo uye anga atori murume mukuru, aipota achimbopota achiuya achishanyira gogo, aingoita the same. Akabva atanga kuita kundiisa chinhu mukanwa, achindiita mukanwa, achindiita munzeve. Zvinhu izvi panguva yacho ini ndaisaziva, but ndakazotanga kungozvifungawo. I think nekukura ndichinatsoita zviya zvekuti unenge uchinatsofunga life yako kumashure kuti kubva grade 1 kusvika pari nhasi ndakararama sei. Saka ndo pandakazotanga kuita chiriko ndichifunga kuti pati pane munhu aimbondiisa chinhu mukanwa achindidai, pane munhu aimbondiisa chinhu munzeve achidai so. Saka imi hanzvadzi yamai vangu futi aizviita akitori murume mukuru. So zvadaro panguva yacho hapana zvandaiziva, saka ndaingonyarara. Hapana hake akaisa chinhu mukati mandiri, hapana, handidi kunyepa ipapo. So ndarama ndichigara nagogo vaya vaitambura. Rimwe zuva taenda kumunda here, mvura bva yatanga kunaya. Saka inini nehanzvadzi yamama umwe wacho mudiki yanga akasiyana neni ne2 years akanga ariko kumunda ikoko, achibva auya achimhanya bva andifukidza, animona marendkoti aya, ndobva aita zviya zvekuita kuti inoita kuita kunge chiambrera mese mokwana mukati. Saka takafuga kudaro, ndobva atanga kunditi ipapa I think ndanda grade 7, ndopa akatanga kunditi zvoni huya tinyengane. Ndobva ndati kunyengana kuita sei, bva atanga kuexplaina, ndobva ndaramba, haana hake kufosa kana kundibata kana sei. Ndobva angondisiya, ndakabva ndangobuda mune chinhu chiya. Saka tabuda kudaro ndo pakazosvika December yegore iroro randanyora grade 7. Saka pane mumwe munin'ina wamai vangu akabva auya achibata handekupika handekuchristmas. Saka christmas uko aireva kuenda kuya kwandanga ndakakurira. Saka inini nekuziva kuti kunogona nga ndichibatwa rafu nekuti ndanda kuregreta kuti dai ndakaziva hangu kuti ndakasarudza gogawo. Vamwe vacho vaive mukoma, ndisina kusarudza awa. Saka handina kuita sei, handina kumboramba, ndakabva ndatofara zingaiti. Ndobva ndatoita sei, ndobva tatoenda. Saka taenda kuya ini ndakatoenda ndichifara, asi handa kutoziva kuti kuenda kwandaita ndaitova ndakatorongerwa zvimwe. Saka tatoenda kuya musi wechristmas uyaya, ndopa ndakabva ndatoudzwa kuti hanzi ndakutsvagira basa okay handichataure mazita. Ndobva ndanzi ndakutsvagira basa. Saka ndanzi ndakutsvagira basa kudaro, ininiwo ndasinawo option nekuti kuenda kuchikoro ndaida, but ndakabva ndatanga kuudzwa kunzi mai vako havana kubvira wakambokubhadharira chikoro, havana kubvira wakambokutengera kana anything ezvinezvi, wakanyora grade 7. Saka mari yacho yekuenda kuform 1 inobvepi? Hapana kana mari. Saka even pandaigara kwagogo ava kwandakazosarudza uko, pandaienda kuchikoro ndakasvikopinda pachikoro paidzidza vana vagogo. Saka munin'ina wamai vangu aive nemauniform akawanda, ndoyandakasvikawo ndichikururirwa, ndichibva ndaita sei, ndichibva ndatanga kupfekawo uniform iyoyo, ndichibva kusvika ndazopedzawo grade 7 ndichipfeka uniform yemunin'ina wamai vangu. Ende gogo ava vaivewo neutsinyo wokutoti ndaitodemba kuti chandakavasarudzira, nekutiwo gogo vaive neunhu hwekuti handii munoziva kumareserva simeli kuti kune vanhu vaya vanofamba vachitengesa hembe. Life yacho iyoyo ndakaizivira ikoko because kwagogo ava vari richi ndasingazvioni. Saka zviya zvekuti kune vanhu vaiuya vaya vanenge vachitengesa hembe kana kuti mapeni chichi. Saka gogo vaiti kana tisipo zviya kana kuti tiri kuchikoro pakauya vanhu vanenge vachitengesa zvinhu, vaitengera vavo vana chete. Inini ndinosvikonzi bhutsu inenge ichipfekwa neuyu ndoyandinobvisirwa inini kunzi ndichipfeke, avawo chipiwa zvinyowani. Kana ari mapeni aya anenge achishandiswa nevaya ndo andainzi iwewe chitoraya, avawo piwa zvawanenge vaita sei, zvawanenge vatengerwa. Mune zvose izvozvo zvaiitika, amai vangu vakanga vasingaita sei, amai vangu vakanga vasingatombouye, vakanga vasingaoneka. Amai vangu vaingooneka kana kwafiwa kana kuti kuri kutongoitwawo any family gathering inenge ichingoitwa, ndokuoneka kwavaita, ndokutoonawo kwandaita. Ende vachiuya vakadaro hapana kana chavaimbondiigira, asi vanhu vese vaingoti murume wamai vako haakudi. Saka umwe munin'ina wamai vangu ndiye akazonditi zvoni rimwe zuva auda kutofa, akazofa munin'ina wamai vangu, ndiye akazombogara neni pasi akangonditi uchiona mwanangu, mai vako vanokuda asi murume wavo haita sei, haakudi. Asiwo kana ukakura, kana wafunga kuenda kunoona mai vako, unofanira kutanga wafona usati waenda ikoko. Saka even pahembe ndiye aitomboya nehembe, obva ati iyi hembe yatemwa namai vako, asi ndinototanga ndapretenda kuti ndini ndaitenga. So zvinhu zvekuti hama dzamai vangu dzaingoti murume wavo haita sei, handide. So zvadaro ndaenda kuya kwatanzi tiri kuenda kuchristmas. Saka ndaenda ikoko, tasvika paya ndo pandakanzi takuwanira basa nekuti amai vako havana zvavari kuita so paya hapana option ndasingarambi. Ndapiwa vamwe amai vaigara muvillage imomo, asi vachigara samwe kutauni yavaigara. Ndo pandakabva ndanzi
ndokwauri kuenda kubasa. Saka takabva tatakurana nemurume wacho ndiye akanditakura. I think mukadzi anga asiko, mukadzi anga ari kutauni. Murume wacho ndiye akanditakura achienda neni kutauni kwawaigara nechine mudzimai wacho. Ndikasvika wanga aine mwana wani, ndobva ndasvika ndichinzi ndo kuchipa uri kushanda. Saka ndasvika ikoko ndichishanda, I think ndakashanda 3 months. Ndo dzandakatambira panguva yacho kare kare. Minoti yanga iri mari, but I remember kuti mari yacho yavaindipaka yaisambotenga zvinhu zvakawanda, yaitenga zvinhu zvishoma shoma, because I remember kuti ndenge ndakambotenga mapendi nemafuta, mari inobva yangopera, yanga isimbori mari zvino. Saka 3 months dzapera vachibva vati iwewe ndikuona kuti une shungu yekuti unoda kuenda kuchikoro. Saka iwewe because ndaingoramba ndichimboita zviya zvekuramba ndichingonyora nyora, ndichimboita sei ndichingoverenga verenga, ndichingoti zviya zvekuti unenge uine shungu yekuenda kuchikoro asi kuti washayirwa mubereki anokuendesa kuchikoro. Panguva iyoyo pfungwa dzekutsvaga hama dzakwababa nhasi handanadzo. Saka zvadaro ndobva anditi iwewe ezvinezvi handichaita sei, handichakupe mari, ndakubhajeta mari yako yese ndendichichengeta then ndozokuendesa kuchikoro next day. Ini ndibva ndafarawo kasemwana unenge uchida kuenda kuchikoro. Saka ndakabva ndazoshandira mai vaya kubva muna April kusvika December. Saka ndasvika December ndo pandakazongowawanikidzwa vari pafoni vachitaura, inini ndokunzwa vari pafoni vachitoti ndakutomudzosa chichi, zviya zvekuti wanga wakutondidzosera pasina mari, ndakudzoserwa kumusha. Inini ndokufunga nhamo yekumusha iya, ndikati kumusha handingaita sei, handingaende. Saka semunhu anga ainewo shamwari musiti momwe ndandane musikana wandandawirirana naye, anga achangobvawo kumusha bva tasvikawo tichingowirirana. Saka ndaipota tichienda kuba kwavo. Saka pandakawanikidza amai ava vachitaura pafoni zvekuda kundidzosera kumusha, ndo pandakabva ndatonoudza shamwari yangu iya achibva audza mai vake vakati bodo ikatiita sei tivasungise. Vakambozama kuda kuita zvekuvasungisa but zvinhu zvacho zvinonetsa. Amai ava vanga vakangwarisa vandaishandira, saka nyaya yacho yakangovharavhara. Saka wakabva wati aiwa no, iwe haungaita sei, haungaende kumusha. Saka chawakakwanisa kuita, amai ava ndakashandira, wakakwanisa pane muzukuru wavo aigara kubulawayo, ndiye akauya nehembe dzaakauya nadzo dzaakanga asingadi, ndo dzandakapiwa ese payment yekushanda kwandanga ndakavaitira gore rese. Saka pavaitotaura pafoni vaitoronga kuti tiri kumupa hembe. Saka hembe idzodzo dzemusikana uyu dzaakanga asingadi dzaiva auya nadzo ndo yanga iri payment yangu yekushandira kwandanga ndavaita amai ava gore rese. Handicharangarira hangu kuti hembe dzacho ndakazodzitora eka ndakadzisiya, handichazivi because ndichiri mwana mudiki. Maybe ndakatora, maybe ndakaselekta, handichazivi zvangu. Saka amai ava vachironga kuenda neni kumusha, inini amai veshamwari yangu ava ndo wakabva wanditora bva sei, bva ndapinda mumba mavo. Vakati no, hauna kwaunoenda. Saka tichitofamba semudhei iroro ndo pandakabva ndawana mumwe musikana achibva atoti handina mai nini vangu vari kuita sei, vari kutsvaga basa.